New Beats Entertainment. Mabostori family Nina Freda no fighting. I do that 1,000 again and again, again and again and again. Mabostori family inine magoma chiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji inine magoma tiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji una music is a mission not a competition andiimbire clash this is my wish ndinotenda Mwari wakandipa tarenda wawawa saka ini ndirichikara ridhimu ndarigariro ngecheya ndanonoka asi ndanga ndiri kuuya matsaka chimbomire zvekumbondinyeya ndinakanzira inine magoma chiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji inine magoma tiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji magoma ndobata ndakavhika pata ndagona vandu kwata nekuti ndine data ndokutuka kuti mandiri bhati ngoma ndosota kwete zvemafani saka ndistylen patani ndakoka mgogani usanondiziwa ndobvuruka senjiwa mabhebha chandichiwa nekuti ndine swaga ndravajisa matsaga ndoriga inine magoma chiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji inine magoma tiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji una music is a mission not a competition andiimbire clash this is my wish ndinotenda Mwari wakandipa tarenda wawawa saka ini ndirichikara ridhimu ndarigariro ngecheya ndanonoka asi ndanga ndiri kuuya matsaka chimbomire zvekumbondinyeya ndinakanzira inine magoma chiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji inine magoma tiri brugwa nebandi magoma torova from Monday to Sunday indiri refri ndatoridza bembe magoma atanga saka treka hanji Mabostori family Nina Freda no fighting. Tiri brugwa nebandi from Monday to Sunday ndatoridza bembe saka treka hanji tiri brugwa nebandi from Monday to Sunday ndatoridza bembe saka treka hanji